kuda kuenda kuti pamusana pokuenda akashama visho akaenda akashama takamboedza kuda kumbowa wati wadzisai mvura inodziya mutsave netauro masakura visho wakamboedza vada kuda kumbovhara mbijana ngogowa vanhu vavatuma zviti ai ndamotaridza kuti wavhara here vakasvika kuti wavhurika vakada kuti vauyedze kuti vauvhare wakabva warambiratu takazotora ningibva tatomisa ngo tatomuvhara muromo uye asi akangoenda akakushama muromo makaisa chi takaisa mask takaisa alright. Amuri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela muli yeZimbabwe sihlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo elami igama ngingothadiwa nashe Kutama. Nyaya tinayo zuva ranhasika ndevanamadzibaba vakaenda kun'anga chinangwa kachiri chekuporesa murwere. Kunzima balalele emakhaya njengokuzwa kwenu lizwe kahle sibili indawo esihlangana layo namhlanje ngiyabomadzibaba abahamba enyangeni isizathu sabo singesokuthi bencedise omunye wabo owayephatheke kabi. Ndofunga munotondera tichikupai nhau yemwanakomana akaba huku dzaridzi ndokubva azopedzesera adya ndizvo ndizvo zvochimba akaba huku avhadzija. Nhau yedu takapedzera kuburitsaka yemunhu akaba huku dzikazopesa dzakuchema mudumbu asi kavadumbirwa vashaya zvokuita vanamadzibaba nevabereki vemwana uyu vakapedzisira vaenda kun'anga. Ndisingazive shumba kuti saka muteuro wakaramba kushanda here apa kana kuti chii chakanyatsoitika. Sekutaura kwavo vanoti vakaona kuti zvapadanho repamusoro zvichireva kuti kana zvapadanho repamusoro zvinoda chivanhu vakatobvuma kunzima balale makhaya njengokuzwa kwenu. Ujaha watshontshi inkukhu zabanikazi wazidla wagcina ena inkukhu lezi zikhale esiswini sakhe esengotshayo esesenza khonokho kwenzwa inkukhu nxa uyicutha. Kunzima umadzibaba babona ukuthi kuyabakhulela basebehamba like enyangeni. Ndogara ndichitaura inini kuti upenyu hauna formula like half base times height. Munozvitaura zveshua shumba. Naizvozvoka hatisi kusoropodza zvakaitwa nanamadzibaba aiwaka zvakanaka nekuti chinangwa chavo mushure monge vamboedzawo kubatsira mwana iyeyi vakaona zvisiri kushanda vakaona kuti chinangwa chedu ndechekuti munhu apore kwaabatsirwa havani nako whether kuhospital kun'anga ndekupi chavaida ndechekuti munhu abatsirwe. Ichokwadi ati vashori ana madzibaba asi vasolo madzibaba ngoba phela abakwenzayo bona isizathu sabo besingesokuthi umntwana ethole usindiso ukuthi uthole uncediswe ngotsikamntanda kumbe uncediswe yinyanga kumbe uncediswe yini kube kungelandaba labo kodwa wona ade bekufuna ukuthi ephole ethole ukuthi esindi. Saka muzora nhasi toda kukupa ichirongwa vanamadzibaba vachititaura karwendo rwavakaita kuenda kun'anga vakanobvisawo mari yekuti vanhu vabatsirwe nen'anga. Inonzi mari yechi yematari. Anamadzibaba vakabvisa mari yematari. Njengansuku zonke balalele emakhaya siyalikhuthaza ke kuba lisubscribe to YouTube channel yetu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Chandingadziedze kutsanangura ndichiti panhau yakaitika pamwana uyu inhau yekuti zveshuwa pane kukanganisika nekushereketa kwaakaita kwekuti kubva kwaakaita kubasa kwaanga ari kumount Darwin akasvika zveshuwa musha munomu zvakanaka omusi tongoti angakwanisa mwedzi ari muno tinaye mushure maizvozvo zveshuwa mwana takaona atanga kuita dambudziko rekuti musana mukoma vangu vakasvika pakumubvunza vakati anoko musana uyu zvatanga sei pane chiri kuchinjerwa ari kuona kondinywa sidhi hodhera akasvika pakupera munhu ari kutoona zviri kutoita wese tabva taona kuti ano isusu hatichagoni kuti munhu timusitese timusiye akadai
zvakuitika pana pakati mhanye kuchipatara. Takaenda naye kuchipatara kwatakaenda naye kuti anobatsirwa havana chawakakwanisa kuona dambudziko paari. Zvikanzi dema gona kuenda kuGeneral Hospital. General Hospital wabva mhanyiswa kwamurehwa. Pamurehwa pachona vakaona zvaari kuita zvachona izvozvo zviri kushaika kuziva kuti zviri kufamba sei, havana kugona kuzvinzwisisa. Pedzisira susu taona kuti no nhau iyi inodai yakaita mukomana anogona pani hushereketwa hwaakaita kana kuti either pamwe ane mukadzi wemunhu waakatorana naye akadana naye zvisiri pamurawo, kana kuti ane chinhu chaakatora asina kukumbira kunova ndiko kuba. Zvisinei zvaita chikamu icho chaadzoka ikoku kuti takakwanisa kumuchengeta zvishuwa mwana epamba. Zvinhu zvakaoma kudaro. Takaedza kumhanya mhanya patinogona tichitiwo pamwe munhu achaita achakwanisa kurarama. Chikuru chatanga takuda pamukomana uyu kutanga achirarama, taida kuti gone kubatsirana naye tichimuti iwewe tida kuti utaure kuti hapana here chinhu chemunhu chawakatora kana kuti mukadzi wemunhu wawakaita wawakatora ukavata naye. Akaramba mukomana akati zvese zvandina zvandakaita muri kuti here mimi nemarwadzira ndiri kuita dai panga pasi nechandakaita ndaitadza here kutaura zvishuwa irwadziwa achingogwina kudai so sezvinoita huku ichangobva kudamburwa musoro. Zvino chioneso tazoti kwakuzochimuitira munamato waakaitirwa naivo mukoma wangu. Achingopedza mukuitirwa munamato akachikwanisa kuti agone kutsanangura kuti achiita zvekuvhunduka zviya. Zvikanzi ndakaba chibage kwa Mr. Reu Kaukonde, ndakaba chibage ikoko. Chimwe chii ndizvo chete tatati aiwa asi uko havadaro bhozi ukoko vanoti kana vakapedza kukohwa vane mareshens avanotopa vanhu ende chibage kana chikangodzabviswa mumunda sekutaura kwaita kuti ndakaenda notora muchangobva mukukoyewo. Havana basa nazvo zvese izvozvo. Vanhu vanongozvinongerawo vachitora chibage. Ndokubva azochitaura kuti pane zvimwe zvidiki zvandakaita. Zvichitaura mukomana tibatsirane nguva iripo. Mukomana akamboda kutenderera ndopakazochiti ndakakwanisa kuita kutora huku dzevanhu dzandakabata mucompound yeMastobert. Ko huku idzi dzawakatora idzi uri kuziva here muridzi wadzo? Akati no, huku idzi nini handisi kuziva muridzi wadzo, chandiri kungoziva ndechekuti ndakabata huku ndine vakomana vandakaizvita nawo, handina kuzvita ndoga, ndakazvita nemukomana anonzi Ningi naNingi wawakataura, uyezve takavabvunzawo wakazoirambo futi nyaya yacho noti hatizizivi. Chikonzero nei aramba akabatikana nedambudziko rekuramba chirwara achiita zvaaita izvozvo. Inawe kuti pakubatwa kwakaita huku idzi vaidzibata ari masikati sekumutaura kwaakazinga akuita. Vaiti vakadzitora masikati ukadziona pepe dzitenderera pachivanze pavo, vodzisvosvera mumba huku dziya, vaidzisvosvera vobva vapinza vaidzisvosvera huku dzedze dzobva dzapinda chidzopinda mumba, vodzibata nekubata nekutocheka musoro nekutora vobika vodya nyama zvavakomana. Saka tavabvunza kuti huku saka dzauchiri kurangarira dzawakatora dzawakamukombo niwo wakatora hukungana akachitaura akati hukuni dzandakatora dzandikuziva dzandikatora zvandikunyatsoonoti apa pakazotanga kuitika dambudziko iri ihuku 3 dziri huku dzebrown, asi handigone kuti ndizive kuti huku idzi ndedzani bhozi masikati huku dzinongofamba kwese dzekune dzidoko dzinogona ngoya pano, saka handina kuzoziva kuti ndedzani. Mucompound Mastobert macho mune vanhu vakawanda vane huku. Saka ndibva tatobatsirana newese, saka nosiri kuziva zvatakuchita pano takuda kuti isusu tigone kuti tiende neutinokukumbirira mucompound machona tounganidza vanhu tovaudza kuti ndochitiko ichi chaitika pamwana uyu ari kutaura takaba huku asi kuziva ndedzani. Taichikumbirisa kuti kana pane munhu anoziva kuti akabirwa akashaya huku dzake mungave mudanga make dzasina kuzoona kudzoka kwadzo pakuvharirwa kwadzo, taichikumbirisa munhu yeye agone auya titaurane pachezvedu toga towirirana, kana akata nechipi nechipi chaanoda tinogona kuti timuitire. Zvinhu izvozvo zvakava too late, but pakaita imwe pfungwa yemumwe akauya achiti rega timbomhanya kun'anga. Isu zvedu pana hatiite zveching'anga, isu tiri mapostori hatiite, but of which nemaonero azvanga zvoita takonoti zvichashanda. Munhu anokwanisa kuti agone kurapanura izvi munhu akaita waakabira. Zveshuwa nenguva isipi tiri kuronga zvekuti tinonobatsirana nenhau titsvage muridzi wehuku kucompound kwacho. Motikari yakabva yangosvika yemumwe samwana akasvika achida kuvabatsira unovaperekedza kuti anovasiya kun'anga kwavaida kuenda. Vakatakurwa vakaenda iko kun'anga, n'anga haina kusvikombotendera, yakabva yangosvikongotaura nemo, asi chakataura chekupedzisira ndechekuti izvi zvakakura, mushonga ukashandiswa pamuhombe hausiwe muno muZimbabwe, ndiwe nyika dziri kure. Asi kutoti apone mwana wenga adzokere ngaaedze kuti mungamubatsire sei kuti mugone kutsvaga muridzi wakaita wehuku. Zvinhu zvakazova nekurema pavachidzoka kubva kubhosi pane chinhambwe kubva kuno.
vadzoka kwavanga vaenda kwacho nekokoko akatochiuya kuchitotaura mumotikari achiseka achitodi tikasvika pamapurisa utombosimudza maoko utoti big up mudhara wakafitwa wena nebasa rako iri bo vanhu vari mumotikari se tikagofunga kuti apa mwana yapona akuita zvakanaka. Hazvina kuve sekudaro, achingoburutswa mumotikari pamba pangu apo zvabva zvatanga kuita wese kutanga kudzokera pakare paye. Ndokuve serious, hapana chaikwanisa kudya, hapana chaikwanisa kunwa, kudonedzera kana kadonhwe pamuromo pake pemvura taitoita sekunge takutomuuraya. Kubva tanga kupa nekupindudza kungodonedzera pamuromo chete kadonhwe kudaiwo. Chitiko chaitika ichi zvaitika mufananidzo wemarwariro waita sekuti huku ikadimburwa musoro, huku inombotanga kupfa chachigwina chita sei ndo zvaitika chipa mwana uyu. Kupedzisira azosara huku yakutochema mudumbu. Ichi zvainzwika kana nemunhu akagara uko achitotaura ega iye kuti ine zviyani chepakati. Ndidire mvura ndiri kutsva nguva zhinji, after 5 minutes dzakawandisa ndiri kunyepa, dzakawandisa ndiri kutsva. Ndidire mvura kwegera ma 40 liters ezvigubhu paside pake. Akanga achingosvedzera kudari kwakutokupira mvura ari pane mablankets acho zvotota zvese kuti zvinyorwe munhu aite zvinani. Muchingobva mukudira musati mambofamba anosvika pagedha pane kudzoka. Ndiri kutsva. Mvura yacherwazve. Pedzisira zvakasvika pamukunda mukomana asina rubatsiro rwakati awana. Kusvika mukomana ndokutsakatika ndokuzotisiya, musi waatisiya iwoyo. Atisiya kudaro zvinhu zvanga zvakangooma pamukomana uyu pakuti afa kudaro zvakanetsa pakuti mukomana anga asina birth certificate, anga asina chitupa. Uyezve kusanganisira baba vacho vanga vasina eni madocuments ekuti tigone kuzochiwana kuti batsirana sei pakuti munhu augone kuvigwa, nekuti munhu hazvitenderwi kuti angovigwa zvisiri pamurawo, zvisina vanoziva varidzi venzvimbo, kungave nepolisi vangu vachiziva kuti no munhu azofa the causes of death. Saka takagona kuti tigone kumhanya, ndakamhanya ndikaenda papolisi ndikanotaura kuti ndo zvaitika kumba kwangu. Ndodii vakakwanisa zvevakutonetsa nenhau yekuti no okay tikuda eni chitupa kana birth certificate tigone kubatsirana naye, tigone kukuona kuti tokunyorei kuti muzvamsikana pasina izvozvo zvingave zvinonetsa. Hatina chatukwanisa kudaro because hatizivi kuti munhu afa sei, pamunogone muri mamuponda makuda kutsvaga nzira dzekuti mungowana kungoviga munhu. Tiri kuda umbo hwakakwana hwakazara kuti tigone kuita sekubatsirana nemi. Ndakamira namukoma wangu ava kuti tigone kumira tikazosvika kutoona member in charge wachona tikanyatsa kumutsanangurira zvizere. Mari panga pasina, mari dzatange tinadzo takabhajetera kuti muholiday. Ndo tumatikwa takazoburitsa muhomwe medu takwedza kuswisa kuti zvinhu zvigove zvinobatsirika. Kubvira chikafu chese chakatengo panhamo takamhanya zvikapinda mumadura medu, tikagona kubatsira kwatakaiteko kuti vanhu auya vachona panhamo aunganira munhu wada kuwana chekudya. Uyezve mukomana wacho kuti agone kundonyoradzikwawo pari kudo chekuti aenda akarongedzerwa kofini. Panga pasina nokwanisa kana kuti agone kunge achiribatadza chiritenga. Ndini zvezvikare ini namukoma takakwanisa kuti tibatanidze zvinhu zvachona chikamu chemari, tigone kunonotsvaga kofini rake, tigone kuita se kuya kuti agone kuvigwa zvakanaka. Mushure mezvozvo taita seizvozvo chikamu ichocho chekufa kwake aiwa takachifambisa hedu nenzira yayo zvanga zvakaoma. Nanhasi uno takangosara tikangoomerwa maringe nezvazvo nekuti hapana kana hama yake kana kuti hama yababa vake yakauya kuti tigone kubatsirana matambo. Isu titoriwatorwa kwavari but takatochivatora kutoti sevanhu zvaitika musha medu takwatorowo sehama ngatichitongobatsirane zvinhu zvaitika zvipfuure. Zviri zvinhu zvakaitika mushure imomo, iriri dambudziko hatina wataigona kuzvirambira kana kuti tingapomere kana kuti kudii, asi dambudziko rakaitika pamwana nderekuti akafa nedenda rekuzvitsvagira woga. Akatora chipfuyo chemunhu zvisiri pamurawo akadya. Muridzi wechinhu akasvikawo pakurongo zvakaronga pakunobata mishonga yake akagadzira zvinhu zvake zveshuwa. Mafira akaita akafose huku inochekwa kana ikange yaita seyadamburwa musoro yakatanga kuita sezvo nekuhuka inyika futi mvura inopisa huku, ndo zvaaitobva atotanga kutoita izvozvo. Saka hapana chimwe chandingakwanisa hangu kuti ndikutsanangure zvizere. Tofunga pane zvizhinji zvamungagone kuda kuti munge muchiziva nezvazvo. Ndo mafiro akasvika pakuti mwana kuti tinzi nanhasi uno hatisisina mukomana. Akaenda mukomana yainzi Munyaradzi nebasa rake raakanga akabata. Ndinotwa madzibaba Izareji. Ndofunga ndiri murungu umwe wababa wa Munyaradzi anova ndiye
uya asvika nhasi kuti tisangane pano tikwanise kutaura tikwanise kukurukura kuti zvii zvakaitika mukurarama kwake kusvika asvike pakusonoparara. Munyaradzi mwana akanga takagara naye pano kwemwaka huru kwenguva yakareba, taizivana apo neapo svikira baba akavazouyawo vaakugara munzvimbo mandiri svika vaakuzoshandawo vachishandira inini. Right, chakaitika mwana uyu ndofunga ane mwedzi asiri pano, abuda kunoshava kumandarweni, then ndokuzodzoka mwedzi wapera. Asvika akagara zvemwaka akaterebei zvimwedzi, asi papera mazuva mashoma kumavhiki apera maviri adarika kumashure ndo pakatanga urwere handina kuudzwa nemusi waakatanga, asi ndakatozoudzwawo musi weSaturday ndichibatsira vamwe vanhu pano. Ndo pakafonwa nababa, ndobva vandifonera vakati murungu mwana arwara, madzibaba mwana arwara. Ndikamuti ari kupi? Zvikanzi tinai kuno Komboni. Ndikati ari kunzwei? Zvikanzi mwana uya mutsipa usi kutendeuka, musana usi kutendeuka, saka taakumhanya kuenda pachipatara. Ndikati zvakanaka, endai naye uzondiudza kuti zvamira sei. Vachinosvika pachipatara nekuti mune murume akavabatsira next protoholder neighbor wangu, ndokubva anosvika pachipatara. Ipapo achinosvika pachipatara mwana akanga atova serious nourwere hwanga wasimba paropa rake. Ndokubva ndafonerwa nemanesi zvikanzi mwana akufanira kuenda kuchipatara chikuru kunowa kwaMurewa. Ndikati alright. Vaingoti pakapera 5 minutes ndofoderwa kuti arege ndiorganize mota kuti akwanise kutakura aende. Ndakazotaura na partner wangu ari pano watinoita naye zvehuku, ndobva ndamufonera ndobva azoti alright, ndazvimbotanga akamboti handina fuel. Ndikati edzai kuita plan muye mutakure munhu pachipatara. Saka vakazomutakura vakaenda naye vakanomusiya kuchipatara kwaMurewa. Vari kwaMurewa ikoko baba vakadzoka vakaya vakanditaurira kuti mukoma zvinhu zvatakwanisa kufamba, zvinhu zvafamba ichi neichi, mwana tamusiya, asi patengwa mushonga umwe chete wabayiwa injection. Hapana akazoziwana kuti usiku hwese akanga muchipatara. Wamusosvondo mangwanani baba vakauya zvakare kumapast 8 ndobva adzoka zvikanzi ndauya kumapast 8 kunoku kuzokunokuudzai kuti ndafonerwa kuchipatara. Ndikati kwanzi kudii? Zvikanzi ari kunzi serious zvisati zvamboitika. Ndikati uretiwe nhamba dzechipatara dziri kupi? Zvikanzi dzine munhu waanadzo. Ndikati manya unotora tinzwe kuti chakamira sei. Zvichokwadi akauya abva andipa nhamba, ndobva ndafona kuchipatara. Ndobva ndataura nasister vanga vari paduty. Ndikabvunza ndikati ndiri murungu wababa wamunya. Zvikanziwo. Ndikati ndikati ndiri kubvunza urwere hwabata mwana kuti wamira zvakaita sei. Zvikanzi tiri kutoda mishonga kuno. Ndikati ndinoda kuziva kuti pari zvino paari pacho pari kuda mushonga urwere hwakamira zvakaita sei, ende uri kudzika here kana kuti kuramba uchikwira. Zvikanzi kwete, urwere uyu uri kusimuka zvinochisa. Ndobva ndati alright, chiregedzai nditume baba vake vasvike ipapo. Zvichokwadi mukomana akabva amhanya. Vanga vakungoramba vachindifonera, tichifonerana tichibvunza, nekuti pandakazobvunza kuti urwere umaona kuti urwere rudzi, vakandipindura kuti zvinoda dokta. Ndikati kwa dokta asati wamuona. Zvikanzi dokta vadarika makuseni, saka muchavaona nemusi weMonday. Asi urwere huri pamukomana uyu handisi kuona uchikundika uri muchipatara. Zvichokwadi baba vakaenda vakandifonera vachindiudza vachishandisa foni yasister ivavo nokuti vanga vasina foni. Svika ndakurukura nawo tichikurukura tichionesana achikurukura akati ndafunga kuti abude hake muchipatara ndoende naye kuchibanda. Ndikati it's okay. Saka uchiita sei? Zvikanzi manje ndinoda mota. Ndikati zvauchiita wewe chimhanya apo pamushikashika inouya Harare, ukumbira chimushikashika upiwa wotakura munhu wako woya naye tigoona kuti urwere hwacho hwakamira sei. Izvi chokwadi Mwari papa vakapindira akabatsirwa akandotora murwere akauya naye pano. Ndo patakatanga kusangana nemurwere kwakumanheru kumapast 6 dzemanheru musesvondo. Tasangana musesvondo ndakataisa urwere hwomwana ndikaedza kumubatsira kumunamatira bhozi aiti musana. Ndobva nditi musana wanyarara madzibaba. Ndikati zvaita zvakanaka, asi chandiri kuti wewe une zvimwe zvinhu zvawakabata here zvevamwe vanhu kana zvawakaita zvemisinganzwa kuti urwere uyu waramba ukasunga kana kuti pane zvaitika paari.
akabva aramba akati baba wacho akatota kuti tabvunzisa taedza nepese pataigona tamira takaedza kubata nokubata kuti ataure asi akaramba akati handina chimwe chete chandakagoda kubata paropa revanhu. Tikati alright anyway no problem, rega tione kuti tingaite sei. Saka tazogara chinguvana ndopatakava kamuna mumato. Tikati aiwa mutirigi ndikuti mwana wechi ndopaakasvika pakudora akati aiwa ndakatora zvimwe zvinhu. Tikati zvei haana kududzira nguva iyoyo, akanga akutaura zvichibage chinonongwa muminda mevarungu varipo pari zvino so. Ndikubva tati kutaura kuti kana ukatora chibage ko vamwe vese vakatora chibage sei vasina kubirwa, vasina kuita seurwere hwabatwa nawo. Ndepaakagara tichinamata ndopaakazotaura kuti kwete ndakatora huku dzevanhu. Dzani huku idzi? Zvikanzi kwete ini muridzi wehuku handimuzivi, nekuti huku idzi dzaiuya dzichingoroma munhandare marodrana munongoziva kuti anongofamba chero inobva kuhuku inobva ichienda kwainoenda. Saka haana kuziva kuti muridzi wehuku uyu angave ndiani. Zvichokwadi haana kuziva. Ndobva angoramba achingoti huku dzandakatora imwe yebrown ndedzebrown. Hongoonani vakanomedheta shamwari dzake dzaanga anadzo dzitatu, vanga vari vatatu. Ndiani aiuraya huku idzo dzavaridzi dzacho? Zvikanzi ini ndii ndaiuraya. Waidzibatirepi? Zvandaidzikandira zvibage chikafu dzichipinda mumba dzonobatwa mumba imomo ucheka. Ndo chikamu chake chaakatanga kutaura. Tobva tatoora iti zvina mhosva. Ndandagara nababa ndikati mwana ngatichirara naye tione zvekuita mangwanani. Usiku wacho pakamboya pfungwa dzokuti dai tanga tine mota dzanga dzine petrol. Mota dzese dzanga dzisina petrol musi wacho. Tanga tafunga kuti kwanga kwataura kuti kuna godobori anokwanisa kumubatsira, anoziva zvemakwenzi ariko kunzvimbo yemwanza. Zvikadzaiwa tochienda kwagodobori uyu kuti anobatsirwa. Saka chakazongoitika hapana akakwanisa kuendako nekuti nguva iyoyo mota dzakashaika kusanganisa nedzango dzanga dzisina ukanda chekufamba. Ndopazogarawo pakadaro kusvikira mwana taramba tinaye. Kwakuedza kwokuseni baba vake ndakanga ndavapa njere, tikati aiwa zvakanaka ngatiende mukati menharaunda tonotsvagana neukuru hwemukati menzvimbo. Movapira nyaya yekuti honai zvaita mwana ari kureva kuti pano paita chikamu chekuti akatora huku dzevanhu, asi huku dzaakatora dzevanhu idzi dzine dambudziko muropa rake. Dambudziko nderei? Ndo urwere hwaari kutaura ndo hwasakisa kuti asvike paasvika. Right. Mukomana uyu ndobva ati regai ndiye Voyenda. Asvikawo kwaakasvika baba vakasvika vakaumpuwawo njere kuti ayo madima mhanya kwagodobori nokukasikira nekuti kune zviri kufanira kunzi zviitike. Baba vakatendera vakati alright. Saka nenguva yandakatomboti budei ndakanzwa mota ichikwidza sezvo pano pamusoro pegomo. Saka rukushana mota unorinzwa rakukwidza kuzasi. Ndobva ndateerera ndikanzwa kuti mota pane mota irikuuya. Ndikati but mota hapana imwe mota ingauye kuno panguva iyo. Saka kureva kuti mota iyi ina baba. Saka ndakandatodzikawo ndichinodzokapo ndakatosvika kuona baba vatorongedza mwana mumotokari. Ndikati chii chanetsa? Zvikanzi nyaya yavapo ndeyekuti ndakufunga kuti tichita sei tichienda kwagodobori. Vanga vatakurana neshamwari dzake mbiri dzaaitamba nadzo neaiziva kwagodobori neni namai vaiva vachiti ndo vachamira vaimirawo saamai vake panguva yekutambudzika kwake. Tobva takwana mota imomo tobva taenda kwagodobori. Tanosvika kwagodobori takamuona godobori zvichikwadi, asi timu road zvakatipa matambudziko mukufamba futi zvakare. Tasvika kutenderana kwanga akaita neumushikashika wanga akatora vakanzi tataura notorosvika pamwanza but imimi maakutondidarikidza. Ndobva mota pamira zvikanzi handichakwanisi kuenda kumberi. Ndikati nai shamwari kana uchiti hauchakwanisi kuenda kumberi todzokerera pano here tisina kuona godobori nourwere huna mwana uyu. Ndobva ataiwa handei. Ndobva ndataura kuti mari yacho uri kuda iyoyo ndinokupa yacho yekuwedzera kuti tisvike. Zvichokwadi haiwa kwanga kuri kure takanofamba tikanosvika. Semunhu ini ndisingaiti zvaana godobori ndakanga ndakunozvisawo pasaidi sono ndaperekedza hama yangu ndasvika naye mukati menzvimbo. Godobori akasvika akaona hazvina kutora nguva akabva abviswa motokari ndokunoraswa panga akarara. Vakomana vachinzi vamirire nguva dzematare. Mwana anga akarara achingotambura semutamburiro waanga achiita iwowo. Papera chinguvana ndo pakadedzwa kuti vanhu vakudiwa matare. Ndakamboita kakuti aiwa handisi kukwanisa kuenda, asi nokuda kwokuti ndanga ndichinzi ndini murungu
ndafana kuunzwa kuti ko dare remwana riri kunzi kudii. Chokwadi takasvika ndokutaurana nagodobori ndokupinda mukati. Tapinda mukati magodobori, godobori munhu akanga akuda kupatsanura rwendo riripo, ndokubva anobvunza baba zvikanzaiwa mauya, asi chekutanga ndinoda rwendo rwekuti mubhadhare mukande mari kuti ndikwanise kuronda kana kutaura dare remwana. Chokwadi baba vakanga vakaudzwa kuti hakubhadharwe. Ndibva ndati aiwa hazvina mhosva, ini ndinhaa nditorine mari. Ndibva ndati mari kandatinzwe nyaya dzacho. Ndibva akanda godobori akabata chikamu chakataurwa naiye mwana kuti aiwa ndakaba huku. Godobori wakataurawo seizvozvo kuti akaba huku zvakazodai, asi chavakakutaura godobori chavakasimbisa, vakaratidza simba rokuti mudzokere kune varidzi munotsvaga varidzi kuitira kuti mushonga wakabatwa uyu wakasungwa apa ugoneda kunosunungurika. Vakataura zvavakataura, vakaitawo zvavakaita. Panguva yachiyoyo vakangoti awari nyaya panapa ndeyekuti inini zvandakuita ndezvekuti pari kudiwa mari. Right. Pachikamu chakanga chakanomira panga patakasvika kwagodobori akabva achaja ake $50. Saka pa $50 pakanga pasina munhu anga ane chikamu chemari iyoyo. Saka tese takatarisana muhomwe dzedu tikaona kuti hamuna mumwe chete ane $50 nokuti ini ndanga ndisina kuudzwa kuti kunobhadharwa. Vakangoti ndiperekedzei semurungu munonzwa dare riripo pamwana. Handina kuzviramba nokuti uyu Ruben uyu akanga ari mushando wangu. Saka ndakangoona kuti zvine rudo kuti ndimuperekedze ende zvine chiremero kuti agosvika wachita kuti uyu ndi murungu wangu auya neni mukati magodobori. Ende zvinondipawo simba rokuti ndaifana ndichinzwa kuti chii chasakisa urwere hwemwana pamberi poso yake mukati menzvimbo yandigere yandiri kunotungamirira. Saka zvasvika ikoko tadaro godobori akabva aiwa ndiri kuda $50. Ndobva ndamuti godobori zvamava kunotaura $50 takasina kuzviudzwa. Vanhu vakafonana nemunhu uyu vakati zvinoitwa mahara. Kana iyo mari yakandwa mundiro iyi yanzi nhasi uno ndiye mari yedare kuti mugoneda kunoparura dare, takanga tisina kuiudzwa. Zvikanzaiwa ndoda makwati anokwana kuita $50. Ndikati aiwa zvinei, saka tochidii, zvikanzi chiitai kuti mudzokere mangwana modzoka makabata $50. Kana machinge mabata $50 ndikarapa mwana ndichataura $350 inenge ndakuida. Ndobva ndati but $350 amakuzotaura iyi haikwanisike kuwanika nekuti baba vake vashaiwa dhora chaiyo kuti agwane kwada kunobhadhara mukati medare. Zvikana godobori aiwa endai munorongana. Takabva tabuda mudare, mwana haana kupinda mudare. Mwana akanga arere, isi vana baba ndisu tanga tiri mudare neshamwari dzanga dziri mudare. Ndibva tanobuda, ndibva tati alright todzoka mangwana. Tasvika vanhu vakafunga pfungwa dzekusiya mwana mukati menzvimbo. Ndikati kana mukamusiya mukati menzvimbo zviri nani kuti tiite punishment yekuti tadzoka tizodzoka. Kuti kanomusiya mari yataurwa yashaika, mwana onzi aita problem yaimwe dambudziko, ngatiendei nemwana wedu. Kana zvanetsa ndinozokupa inini mota yangu yekuti mudzokere kupi ikoko. Vavati alright. Godobori bvatora nifunga vanga na baba vakabva vadaidzwa zvikanzi zvingaita kuti mwana aende ndisina kumbomupawo makwenzi mashoma. Ndobvaitwa zvaitwa ina ndichingotarisa ndiri parefu nekuti handite zveugodobori. Saka vakatorana nguva vakaita vakakushwa mishonga yakakushwa vakambomwiswa umwe. Zvikaita sekunge vanhu vaona sekunge zvinhu zvareruka. Akakwanisa kunwa nguva iyoyo? Anga asingakwanise kunwa, vanga vakatozvokumushamisa zvokumboedza kumuvhurira muromo kuti akwanise kuita sei kunwa, but kunwa kwacho haana kunwa kana even 5 meals chaichai akatadza kuinwa. Saka ndobva apuwa mishonga baba yekuti right kana masvika akati ashunge mvura mupei. Ndibva tabuda paya ndibva tauya. Asi urwere hwemwana hwairwadza ndokuti anga asingagone kutora 2 seconds or 5 seconds asina kudaidza kuti ndatsva ndise mvura. Saka paitogara paine tawe ine mvura yakatoteswa nebhaketi kana chigubhu. Even patakasvika paservice station akatasonga achafa nokuti pakanga pasina mvura, mubhuti maipisa. Chingoti patenga tabe mvura ibhuti ndise yakadaro. Vanhu vakamhanya vakatozva mabottle drink vakanotora mvura patepe paservice station paBhora tichienda kwagodobori. Tapedza zvagodobori zvechokwadi akanditi by 6 o'clock kana kuma past 10 mondifonera. Ndikataiwa ndichakufonerai. Zvikanzi alright chienda henyu kupi muchidzokera kumba. Ndibva ndafona mukomana mota anga asipo panguva iyoyo. Ndibva tandakuya ndakati chikasikira ndibva asvika ndibva taisa murwere mumota ndibva tarongedzera rwendo rokudzoka futi kumba. Saka patanga takudzoka umu akanga akuita sengo munhu ari kunorasa njere nokuti zvimwe zvaaitaura aitobvunza
magona here maiona here kuti unoi ichampion mabvuma here kuti chibaba anga angori mashoko patakasvika tichimiswa pabrock akakwanisa futi zvakare kumisikidza mashoko zvakati aona sei gobingwa achitaura mupurisa akanga wechidzimai anga avhura bhuti achida kuona kuti zvichokwadi mumota mamuri kuti muri kufamba mune urwere hurimo ndokubva vazoona kuti urwere chokwadi hurimo mukati memota ndo urwere hwatiri kufamba nawo ndobva vatiregerera nemota yatanga tahayayo tadzika takauya vanhu vachipembera kati munhu uyu anenge ari kukwanisa kuti pamwe akuita zvakanaka takwidza gomo baba vakandibvunza tochiita sei ndikati apa manje kuti chimusiya kumba kweona vanhu vanongouya uya nekuti kunowanda vanhu ngatidzokere kumba kwako tinoita sei tende nemwana tichisvika shuwa tichingosvika pagedhi inopinda muyadhi mababa mwana zvakabva zvachinja vachingovhura bhuti vakomana vachimuti vamutakure shamwari kuti baba achimhanya kunowaridzira mwana kuti aone pokuvatiswa panze achinosvika kweurwere hwakanga watokura wadzoka kubva paya patanga tiri paya zvakabva zvatanga kurema ndeakungotaura haiwa baba zvinhu zvandikunda izvi pamupacho shoko rokupedzisira randakabva inini ndichidzoka kuno kumba akanga atotaura muromo kuti foni yangu iri kukwana yekupedza i5 o'clock paakataura mashoko aye ndakatotanga kufunga kuti mwana ari kutaura kuti nguva dzichakwana 5 kunosvika na6 urwere hunonga watikunda baba vakabva vasvika pandakaya kuno havana kutiudza ndadzika kukomboni vanga vakufunga njere dzatanga tambopanana mangwanani kuti madimatera vanhu mukomboni kana mwana achiti makadyiwa huko munodaidzana nehukuru hurimo woshedzana woita musangano wona izvaita mwana uyu tovaratidza mwana vane tsitsi vane mihiko yakasungwa vagoneda kunosunungura baba panguva iyoyo yakanga yatowarima nekuti havana kuzvikwanisa kuzvinzwisisa panguva yatakanosvireva kuti chienda semubereki unomira nevanhu varipo ava ukwanise kutaura navo kuti vakwanise kusunungura pamwe aizonzwa tsitsi kuti aiwa wouya neweseri kuti aiwa ndini ndakasunga ndine huku dzakadyiwa nekuti chokwadi chaituziva kuti huku ndedzane haana kwanisa kuzvidora takaedza nepese pataigona kuti asvike pakutaura kuti ndakadya huku dzakwanhingi akatadza ndibva tadzoka baba vachiri kukomboni ndakasumuka ndichienda kudzokera kumashedhi kwanga kune vanhu vakanga vachimuchengeta vakaungana ndisvika paya ndakatoona kuti urwere hwomwana pandakanomudaidza ndichiti munya chaakakwanisa kuita ndechekuti akasimudza ruoko rwake haana kundidavira ndibva ndaramba ndakatarisa panguva yana ndakatarisa ipapo mwana anga akuita senge munhu we akupera mweya vakomana vakati anenge akutogwinya ndikati hasi vana mai vanga varipo vakatanga kuratidza kusuruvara kwakubuditsa misodzi ndibva ndati musachema munochema munhu mupenyu sei vanhu ndokubva ati mwana aparara nguva iyoyo hapana kutora 10 minutes time mwana akabva ataridza mazi ake vanhu vakati aiwa mazi ari kuona ndikati haini ndicho mwoyo semunhu mukuru ndikati aiwa uku kwakurayira mwana afa asina chaataura mwana aparara asina kutiudza kuti ndakadya kudzani zvisinewo right zvapera izvozvo takatora mwana tikanomurayisa mumba mwana akarayiswa mumba nevanhu vanga varipo vachengeti vanga vane tsitsi nerudo pamberi pose hwake vakanomuradzika baba vakauya ndikamuti iwe wosachichema ngatichiona kuti tingaite sei ndakabuda nababa mwana asiwa taisa vanhu vanga vakumuchengeta tobva tadzoka naye kuno kumba ndakasvika ndikagara nababa mumba ndikati naiwe zvinoona tsaona yakuwana ndaona panapa hapana mudzimai hapana hokama mumwe chete wandakaona achiuya pano rai zvandakudaidza pano kuti tigare ndakuda kuziva kuti hama dziri kupi wondipa manhamba ndoda kutevera kune hama manje tichitaura kuti ndo zvatawanikwa Rubeni anova ndiyo baba wamunya akakwanisa kunetseka nezvazvo kubva nditi handina hama yandinoziva baba ndo chokwadi chandakokodzai ndikati mwana ane chitupa here zvikanzi kwete handina hana ndikati koiwe baba zvikanzi handina zvakabva zvatanga kundinetsa nekuti ndanga ndatoona kuti yatova rwendo rwangu iri raakutouya muoko mangu nekuti hachisina chitupa ndobva ndanogara pasi ndobva ndati alright ndaona kuti akushungudza ndikati aiwa usachichema vapenyu varipo pano ndio hama dzako tichaona kuti ngaite sei une mari here haana kana even dora chaichai yaikwanisa kumubatsira semunhu akanga tambomupa pei yamboshanda kwemwaka mwana achizotera chirwara ndikati alright no problem chikafu ichi tichachiona ndini ngatichiona torongei kuti vanhu vatiunganire takakwanisa kuenda kuti tinotsvaga
zvokuti vanhu munozva mumapurazi kuti vanhu vaungane vanenge vachida doro. Vanonwa vanogara parufu kudarika vasingamwe. Takamhanya kunotora chikamu changa chichinotsvakwa. Zvichokwadi takasvika kukomboni tikatora 212 zvanga zviripo zvikamira tikamisikidza zvanga chifanira kumisikidzwa kusvikira tazopanana njere kuti hatingakwanisi kuenda kuno mwana haaradzikwe kusina police clearance. After police clearance pari kuda zvakare burial order. Mapast 10 dzeusiku kuma 11 takabva tapanana njere ndokuenda kupolisi kwa Bhora. Ndokutanga kurukura navakomana pabrok vanga vari pabrok ndobva tavataura nhau yedu vakati nhau yenyu yakarema inoda kuenda kustation. Takakwanisa kuenda kustation tikanotaura nemapurisa vanga varipo tikati baba havana chitupa, mwana hana chitupa, zvino hapana hama, ndi baba chete vatoziva, hatina hama imwe chete taona. Baba tavabvunza angave kupi mbereke hama yomwana, angave amai, hama dzamai, zvikanzaiwa ndaidzidzwa dzichigara kuchweshi asi handisi kudzidzwa kuti pari zvinhu dziri kupi, dziri kunzi dziri kuchweshi. Baba kova hama dzenyu, zvikanzi inini ndakabvawo kuMozambique zvichingoenderana nokutaura kwemunhu kuti tikwanze. Tikasvika mapurisa tikabatsirana tikavaonesa. Mapurisa vakamboda kuomesa kuti aiwa totora bhodhi tombo inoisiya kwa Murewa. Tikati zvino kana makaitora mukaendesa kwa Murewa mufu wafa uyu baba havana dhora sauti cha havana kuti vakwanisa kutenga, saka takunokumbira simba renyu. Mapurisa vakati chidzokai. Ndokudzoka kwakaita vanhu ndokunodzokera kuya ndokunogara vese pamwe chete ndokuzotuma mukomana anga achipatsanura pano Rwenda achitsananguridza zvanga zviripo kusvikira mukomana waenda vapiwa clearance nemapurisa zvaiswa mumagwaro. Tabvumirwa kuradzika mupenyu shuwa takauya chikafu tareza mari takwanisa kutenga vanhu taunganidzana vanhu vakaona pokurarama tikadzoka tikaita problem edambudziko rekuti tione tingavigire pai mufi wedu. Pakamboita nhau sokuti tese tanga takunochema vanhu akataiwa ngatikomemara ndikataiwa hatingakomemara takumupenyu kumufi ngatingoitai rudo madhora yayo yakanokwanisa tikanoenda kwa Bhora tikanomirira bhokisi chete takatobhadhara bhokisi ikatogadzwa ndakamirira pamari yandakabhadhara vakanditora iti chimira svika bhokisi raita sei rapera kugara richipera kugadzwa mapast 8 ndo patakasumuka tichidzoka kuno tikasvika aiwa tikachema munya nezuva remangwana tikaorganiza vanhu vakaenda kunochera musha ukacherwa munya kumapast 11 kuma 11 takanga taakutosumuka nokuti takatoita mazuva maviri arimo mumba tikazoona kuti hazvikwanisi kuti timuchengete kwemazuva akawanda tikasumuka tikanoradzika munyaradzi uyu. Asi nawe yandakunoramba ndichitaura ndeyekuti dai kana vanokwanisa kuziva baba vachidambudziko rava pavari havana hama havasi kuziva hama dzavo kwadziri. Ini ndindakatomera sababa vake zvese zvakaitwa izvozvo zvakabuda nemuoko mangu neshamwari dzimwe dzanga dziripo noumwe wangu asipo nhasuno neye mukomana anga achitaura munun'una wangu ndisakamera sababa kusvika kuziva kuti pajiwa vanotumirwa mari vanoitwa zvese ndisanga takatomira zvaitobva muhomwe mangu kusvikira nhasuno zvichiti takangotarisana nemutoro kuti tizive kune hama dza Ruben anzi Ruben Mashava nekuti hapana ari kuziva kune hama dzake. Titori mubishi kuti ko iye Ruben wacho akafa nhasi achanovigwa nani hongu munya taviga ko Ruben semunhu asina mudzimai semunhu asina ukama. Nzvimbo inoyi taingomuziva vanhu achimupaniki nemo kuti Zimbabwe but hakuna munhu aripo panzvimbo ino kuti anokwanisa kunomirira Ruben kuti akwanise kuchengetwa. Saka chatangokumbira rufu rwamunya zvechokwadi rakaitika munya akataura zvaakataura asi ina handina chokwadi nekuti chokwadi chine iye mufi ndiye anoziva chakamuuraya. Wonga anga pamwe anga vachipiro chekutaura kuti ndakaba huku pamwe anga isiri huku. Saka muridzi akashaya ndiye akashaya nechokwadi asi chinhu chakati kachamadza ndechokuti haana kukwanisa kuzodzima muromo kwake nekuti vese vaitaura kuti mwana akashama muromo. Ndo pandaya ndione question yekuti pamwe kushama muromo kwanga kune chirevo chokuti aive nemazwi yaifana akabuditsa munguva yekuparara asi mwana akaparara. Ndo maparara akaita akanovigwana nehama neshamwari dzemukati menzvimbo ino dzikakuta baba akaviga mwana murugare mwana akazorora kusvikawo nhasuno masvikawo muchinzwawo nyaya yakafa neyo zvinongoratidza ndo zvakaitika hapana chimwe chakatikanyip kuti titutsire mwana akaparara asi chinangwa chake chakataura chimwe chete ihuku. Saka hatizivi kuti huku ndiye akauraya mwana here kana kuti chakauraya mwana chii asi akati ndakaba huku dzevanhu dzemucompound
hapana akaenda unotsvaga mukomboni ende hapana akanongedzwa nekuti hapana akati ndakashayiwa huku. Dai pane akauya achitaura kuti aiwa ndakashayiwa huku taiziva kuti pamwe ndehuku yacho. Hakuna akareva kuti ndashayiwa huku. Vese vaingonyarara munyaka chemwa kusvika nguva yakwana. Ko vakaba navo vari kubvumawo here? Pakutaura kwatakaita tichitaura nevakanga varipo, vakomana havana kubvuma. Vakomana vakapopora vachiti taitomutsura kuti aiwa shamwari zvawakuita izvi hazvina kunaka. Havana akabvuma, handingavanyepera. Hapana akabvuma imwe chete kuti aiwa hazvichokwadi huku takabata. Vaiti paaiba takatomutsura kuti ona dzimwe huku dzawakutora dzishamwari hazviiti. Asi aingoti ai takabatese ava vachito aiwa hatina. Saka zvangangomira nokuti munhu aibvuma ndiye ane chokwadi. Chokwadi chinokuvaridzi. Asi nhau iripo munyaka taura zvechokwadi kuti ini ndindaibata ndaizodambura musoro. Kuratidza kuti zvaaita izvozvo panguva yatanga kati asati aparara, panguva yanga asati aparara pakati tasaundi yehuku. Ndikamubvunza inini ndandiri pedyo naye ndikati ihuku kai? Vanhu vese ndikati mboti nyara ida kuzwa kuti chii? Iye akati iri kudzika, mukinzwa ikudzika. Saka zvinhu zvongoto hauzoziva kuti kwaive kufema kwake here kana wenge risaundi yehuku here. Asi ndo chikamu chakamira paropa rake kuti asvike pongoparara. Akaparara nechinangwa ichocho kuti huku ndiye atakazongoisa setopic nekuti ndiye yanga yarewa. Ndatenda. Mataura kuti pamakazomuviga anga akashama muromo. Ya, pane nguva yakatorwa achinoradzikwa vakomana vana madzisawira, ndofunga na masawira ari pano ndo vanokwanisa kupopora rwendo rwechokwadi nekuti ini ndikataura naye ndisiri sawira. Asi ndinotaura on behalf of masawira nokurehwa kwandanga ndichipiwa information. Ndo information andakapiwa. Ndo chokwadi chiripo. Ini ndinotaura behalf of masawira nokuti report yaingodzoka pandini chingodzwo tichiudza baba ndo zvaitika kuti araona nzimwana. Tichine chino question kutsvaga hama dzamunya Mashava nehama dza Ruben Mashava nekuti vanava uyu waparara munya tamuviga ndiso zvatendwa nokudenga nokuti baba wake vanga varipo. Chakusara ndechekuti mukatarisa murume asara ari 1. Hatina hana chitupa, hana hama iri pedyo. Saka nhau yavapo takutoti kana kune vamwe vanoziva kuti aiwa ndinoziva Ruben Mashava kana kuti Munyaradzi Mashava ari kunzvimbo yeGoromonzi kana kuti auchorasi kana kuti Bhora. Sekureva kazvinongoita area ino isanganisa nokuti ndoti vanhu vakasika kubata. Ruben uyo hana hama. Zviro zvekutoti inini ndinda kutoshandisa sehama pano. Saka ndinenge ndichitokana achiziva kuti pane hama yaRuben ngatibate. Chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe ndofunga mavanzwa kavana madzibaba vachititsanangura rwendo rwavakaita kuenda kunobatsira mwana Kun'Anga. Nthemba ke lizizwele balalele emakhaya omadzibaba bechasisa ke uhambo lwabo besiya enyangeni ukuthi bethole ukuthi umntwana esindiswe. Enduneshamba ndostarango. Thadiwa Nashe Kutama. Ngatisangane iyi mune zvimwe zvirongo. Lisale. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh.